Murise Zimbabwe. Nasuno dagui Gremesi Dispens C200 EO. Right. Mutero we dupa mota I waga kumisira muna February. Wanu achida ucheka unogo na ucheka ndo namba mneti achi. Waga kumisira muna February. Mutiru wedu waga kumisira muna February. So far tukushandisa Comrade Juenga se mutiru wedu. Awa, nozi ndo insurance. Mukati makanakisa. Mukati makanakisa. Hapana kana pakabvaruka. Apa pandirungo dau 2.8. Ndirungo dau 2.8 sezva muri kunzwa engine yakanyararisa. Da 2.8 chete. Cash oro swap tinotora. Aitaba.